Dara mamudasa. Dara mamudasa. Esa ndele chobadi. Kaya manje batwa ne moshi. Mwarali batsiro. Strangu dinonzi ya Albert Kudumba. Kaka Suya Famsoro Changami. Alright. Famsoro Changami. Kaka sungisa David Kudumba. Pakutora uko akaita mubvudzi angu 4 muna 2009 7 November aizokusiya mombe 1 yaakati ngeyamambo Mutasa uchazouya aitora. Saka inini ndakuita dambudziko newana vari kuti iwo baba asi kunzwisisa nyaya yemombe yamambo kuti yakamufamba sei sei. Ouya nedare racho kuti David matorero akazoitawo mombe 4 zvakambomira sei sei kuti yazonga akutora mombe 4. Hamusati matanga kutaura. Because izvi zvakutaura nyaya yekuti pakatorwa mombe pachizonzi mombe yamambo nechi. Taurai nyaya iri yakazokonzeresa kuti imi muzozi pane mombe 4. Because mataura nyaya yemombe yamambo ka. Pamwe ndotoidawo pamwe yakutoyangu. Ndinofanira kunga ndichiiwana here kana kuti panonga ndichiiwana. Saka taurai nyaya iyi sei makanzi mubhadhare mombe 4 kunani? Kuna ndiani anzani? David. Kuna David Kudumba. Nyaya yenyu kuti muzozi mibhadhara yemombe 4 kuna David Kudumba. Nyaya yangu kuna David Kudumba yakaisa kwamambo yange iri yekuti izvo uri kubvumidza vanhu kuiga vanhu wavo wafi wasina kusuma sabhuku iye sabhuku. Ini ndini aiti ndiri kubvumidza vanhu kuti waige wafi wavo wasina kusuma sabhuku. Iwewe uri kubvumidza vanhu kuti waige vanhu wavo wasina kutaurira sabhuku. Iwewe wanga urudzuzvi iwewe wakamira sani kuti uzopiwa mvumo umbori ani kunharaunda. Ndingori mugariwo hake wemunharaunda. Saka iwe mugari wemunharaunda simba rako rikupiwa vanhu pekuiga vanhu wanga uri mukuru wana. Iro rinotozivikanwa nenanyakundi Mhangaire. Nyaya iyi yakapinda mudare kwamambo. Kukanzi chii kwamambo? Mambo wakati David unotora mombe 2 asi paine yamambo. Dare ramambo rakati David Tsamba yacho iri pi? Ndipei tsamba yacho judgment. Chazozwa kuti mhosva yanyu chaiyo chaiyo pamwe.
yekuchaichai yazobuda. Nyaya yekuchaichai ndeyekuti wanga uri kuzviita sabhuku iwe usiri sabhuku. ndizvo akataura. Right, ndiyo nyaya wanga uri kudzenga kuti ini ndingoriwo munhu wangu ndiri kuzi ndiri kuiga vanhu. Ai, wanga uri kuzviita sabhuku iwewe. Saka mutongo wako panapa wakazi mombe 2 kuna Kudumba ne1 kuna Mambo Mutasa. Inyaya 2009 wakabhadhara here mombe idzodzo? Ndakabhadhara mombe 4. Unobhadhara 4 kuna David. Wakabhadhara 4 dzei judgment iri kuti mombe 2 kuna David, 1 kuna Chief Mutasa. Pakauya David kuzotora mombe akatora 4 nechisimba. Zvakangonyorwa zvakasiyana. That akatora nechisimba here kana taura rigara pasi. David ndimi David Kudumba ndimi sabhuku right. Ndimi makamangara nyaka 2009 mukazi mupiwe mombe 2 imimo then nechi3 ndeyamama, asi muri kuti makatora mombe 4. Saka makazotora mombe 4 sei? Pamusoro isangami. Yes. Inini ndakamangara nyaya kwasha. Ishe aibva asunga uyu, aibva aramba kuuya kudare rasha. Ishe aibva azondipa tsamba yekuti chienda kwaMambo, izvo aramba kuuya kudare rangu. Ndobva ndaenda kwaMambo, ndosvika ndopa tsamba yangu. Mambo ndobva asamona uyu, aibva aramba kuuya kudare raMambo. Ndobva amupa imwe option yechipiri, avasamonwa futi, abva aramba kuuya kudare kwaMambo. Mambo akati ndakuita go ahead nokuti ari kuramba akatongwa nini, saka ndakuita go ahead. Right, zvadaro manje default judgment. Zvadaro manje Mambo akaisa mutongo uyu wakagara haana kuunza chinhu. Ndakaenda kwaMambo tikati inini nachubata kwaindi Mambo haunesikani iwewe chienda utore messenger of court aende kunoita basa rake. Ndakadirectwa naMambo kuti ndichikutora mamessenger of court kuprovince kwaMutare. Saka ndakaenda ikoko netsamba dzaMambo, ndikasvika ikoko ndikanoona messenger of court, ndikabhadhariswa mari yekusumura messenger of court. Kudhara kwacho messenger of court aichaja per kilometer kana akuuya kumba kwako. Saka kubva kwaMutare kuenda kobuda pakabuda mari yakawanda. Iye ndakada mubhadhara 260. Saka messenger of court wakauya akasvika zvakanaka, tikaenda naye pamba peuyu nemupurisa. Messenger of court akati uyu baba neuyu vatobvawo apa handi mawitness ba, watotikanganisa dati munhu aruziva nyaya iyi ndeuyo munino natete awo nomwe tete wakafa. Ndo akazi endai mugare mumba mudini mukurukure nenyaya iyi. Uyu wakatora vana tete wakaenda kumba kwenguva, wakazouya wakati atagadzirira zvikanzi namesi isusu takatomirwawo svikoko. Messenger of court ndiye akakurukura neuyu, zvikanzi wakusikana here, zvikanzi zvikanzi chisaina apa, akasaini kuti wakasaina kuti ndakukolekta ng'ombe. Messenger of court. Saka uyu akazi namessenger of court, iwewe unosvika kuri kuiziva nezvese zvatauya nazvo panapa zvese urikuzviziva. Saka iwewe ini handipindi kudanga mako. Iwewe maererano nezvawaona mari iri pano nezviri pana, chipinda mudanga mako usuke wega ng'ombe uunze apa. Uyu akapinda mudanga asi ng'ombe dzake akaisa zvikanzi zvakwanira. Messenger of court akati ng'ombe dzake nemupurisa vakapira, ndakazondopirwawo hewa Mambo yakazoenda iri mari. Ndo zvakaitika makosi akazoita kuti
ng'ombe dzisvike paataura ngekwa message of court akashadza mari dzake because isusu chatinotaura ndechekuti our concern is not about cost ya message of court. Our issue is about concern ye-judgment. Kuti judgment yakati mombe ngani 3 asi pakazotorwa chii 4. Ndiyo clarification yatatichida kuti yechi 4 yanga ichikavha chii, because kuziva kwatoita mashandiro anoita message of court. Message of court paanouya kumba kwako nechi anochaja mari yekuuya kwake kukufambira nezvese zvaanoita. Iwewe mupari wemhosva ndiwo unobhadhara mari iyoyo. Saka mari iyoyo makabhadhara here yamessage of court? Imimi baba. Hatuna munhu anga aripo, hatuna munhu anga asipo, ndoda anga aripo. Nerai, ndoda munhu anga aripo ndeupi? Vati ndeupi? munhu anga aripo ndeuyu Bambo, atete avo vangu asipo baba. simukai bambo. Right. Taureti, makabhadhara here message of court? Changamire. Zita ndozvisati kudumba. Hatina kutaurwa pauzi message of court asina kubhadhara. Mombe dzakazobhadhara i2 dzakazinge dzemaposti euyu ekufambisa paanga ari kuita nyaya dzake. Saka atinongotaurwa padare mombe yakana kuti mari Israel. Pamombe 4 dzakabhadhara. Uyu akawana ngano. uyu atitozivi kuti Makawana mombe ngani baba? inini mombe 4 dzangu dzakazoita 3 nemari yamessage of court yekwamambo ndiyo yakazoita chifu. No, uzwa pandoza kubvunza. Pandinoedza kubvunza. Ndikuti in according to this judgment, mombe dziri entitled kune uyu kuti anga achidziwana i2. Asi pakazoita mombe chingani? Ndiyo yatinoda justification yekuti mombe chi3 yakazopinda sei. That's why ndiri kubvunza, because message of court mupari wemhosva hadipo. Mupari wemhosva ndiwe. And anobhadhara makosi amessage of court ndiwe mupari wemhosva. Ndosaka ndinoti mupari wemhosva pamakosi amessage of court wakabhadhara here? Pindura. hatina kutaurwa about Message of court makamubhadhara here? Woko kana kuti kwete andika. Then ndofana chienda pane imwe question. Pepa ramunaro riri kuti mombe dzinofanira kubva pamba panapa i2. Imi mopinda mudanga motora 4. Chaiti motore 4 instead of 2. Chii? pakanyorwa mari yako yakazi makosi. Saka sisi takashaya mari yemakosi tikabvisana. Saka tiri kuitana kakuti mombe yechitatu yakakabva makosi. Makosi anga ari uyu anga asana semakosi. Aiwa, izwai bambo, ukazi iwewe bhadhara chikwereti chekwa Edgar. Baba, waenda kwaEdgar wakwereta, wobva watadza kubhadhara chikwereti. Edgar yobva yaenda kukoti, yobva yaenda kuenengeja message of court kurikavha chikwereti. Mari yaenda message of court kumba kwako kuya kumba kwako kurikavha chikwereti chawo inoiswa pamusoro pechikwereti chako. Haisiri Edgar, ndeyako iwe mupari wechii. Ndosaka muri matotaura zviri clear kuti isusu takatora mombe dziri 4 instead of 3 because one mombe yanga ichikavha chii makosi. Saka tikakaunda mombe 3 tikuti 2 dzakaenda kuna kudumba, 1 yakaenda kwa mama, 1 yemakosi. Dzobva ita chii total 4. Saka nyaya yenyu mimiri pa Yepamambo kukazi mambo uchauya aitora imi matenga mambo yakaenda iri mari ndizvo mataura yakaenda
mambo acho ngadana asina kucomplain awa yakaendeseka imimi alright imimi argument yenyu mimi yenyu iri pekuti mukuti kwamambo aina kuenda ndiye akatuma mirai pamusoro chakabiri tareti garebe irini ndinonzi Sundaira Shambo. Argument yedu iri kuti uyu wakatora mombe 4 dzata tisina kutsanangurirwa kuti mombe idzi ndedzei handizvo. Then pakanzi pane yechi5 yaizofanira kuuya ichitorwa nevanhu wekwamambo. Saka isisu tine questions atinawo atisi kukwanisa kupindurwaba nana baba. Right, tikatora Samoni rakauya, mapepa aya akauya one day. Zuwa rimwe Samoni nemapepa ya Messenger of God nezvese havana kumboendeswa kudare kana kuti kunzi uya padare. Kudare akadaidzwa haana kuenda amene. Ndobva yadaidzwa imira, ndobva yadaidzwa futi haina kudii, haina kuenda. Ndobva papiwa default judgment. Default judgment ukataisa pajudgment papliya defendant in default. It means kuti wakadaidzwa kudare asi hauna kudii. Okay, ipapo ndiri kupanzwisisa ipapo. Saka judgment iyi yakapiwa ichi in absence. Ndiri kupanzwisisa ipapo. Yes. Asi zvakanyorwa paSamoni nezvakanyorwa pajudgment zvinhu zvakasiyana. Samoni uri kuti chii chakukwira racho paSamoni chii? Samoni rakanzi uri kuwiga 1. Uri kuzviita sabhuku. Uri kuzviita sabhuku. Okay, katisiye. No. That's the first charge. Uri kuzviita sabhuku. That's the first charge. Second charge. Uchiwiga vanhu. That's the second charge. Okay. Third charge. Ndisingazivi. Okay. Isisu takukumbirawo dare rino kuti ritizivise vanhu vakawigwa nababa wedu tisingaziva. Izwa zvinudwa. Zvawakuita manje. Ndozvandataura zvino. This case was heard muna July, musi wa4 July 2009. 4 July 2009 ndakasati ndato mambo kana ndoti maintenance manager somewhere. Okay. So is udoti ndichinje inini judgment yakapiwa 16 years ago. Hatisi kukumbira kuti ichinjwa, asi kukumbira kuti iclarify tizive kuti mapepa aya ndeechokwadi here kana kuti bepa iri nderechokwadi. Okay, ngatidzoke. Okay. Yes, bepa nderechokwadi asi machaji aripo anditi akapiwa. Machaji akapiwa in default anditi. Saka mutemo unoti kana usina kuwirirana nezviri chii nemutombo uri apa unoapila. Zvino imi hamuna kuapila. Saka kana musina kuapila zvinorevei? Zvinoreva kuti judgment yakapaswa apa remains effective up to this day. And the reason why makona messenger of court akakwanisa kuzoya kotora mombe is because there was a judgment that was enforced. Messenger of court hauwi kotora mombe pasina judgment, and judgment iyoyo munhu asina kudefaulta. Pakapiwa judgment, on top of judgment yapiwa munhu uya ndobva adefaulta futi pajudgment. Ndosaka makona messenger of court akazodii akazouya. Ndichine mubvunzo. Kudzai munhu akapiwa Samoni. Handizivi. Hapana here dzimwe nzira dzinofanira kushandiswa nematare kuti munhu uyu iyeye, ngatiti Samoni sezvo zvakaitika panawa. Samoni rakauya pamwe ari muchipatara.
chii chinofanira kunge chichiitwa nedare kana munhu achinge ari muchipatara, because hazviiti kuti titisisu dare rinopa judgment pamunhu asipo ari muchipatara. Is why the onus is on you, the accused, not that. Ukanzi munhu akauya akamhangana nyaya yake akati John wakandibira ndikaita sei, handiti changu inini kutumira Samoni nechikonzi kuti ndinope John kuti auye azvipindurire kuti John wakaba here kana kuti hauna kudini, hauna kumwa. Handiti John akaona Samoni ari pamubhedhe ari kurwara, anofona kana kutumira munhu kana kutaurira chikonzi chauya neSamoni kuti ndine chikumbiro chinosvika kuna mambo chekuti handisi kukwanisa kuuya kudare musi uyu nenyaya yekuti ndiri muchipatara, ndiri kurwara. Kana tsamba yangu yecommunication yaitwa, mambo anopostpona dare iroro kusvikira munhu atase apora. Samoni rakauya nemapepa ayo. Samoni rinotongobvira rasevhwa. Izwa izvi munhu akasevhwa neSamoni iyi ndiani? NdiDavid, ndiAubed. Aubed kuduma ndiani? Ndimakasevhwa neSamoni ini asi Samoni iri rakatounzwa inini ndisimboripo Mirai rikatambirwa nani? Rakasiwa pana mai wangu kunosiyo. Mazuva ano baba wanhu vangu vaine tsika yekuti ndisakasaina Samoni kuti ndariona nyangwe kukoti inenge isina chii, haikwanisi kuenda mberi kana ndisina kusaina kuti Samoni ndariona. Zvino mazuva ano baba mukasvika mukazi Samoni renyi mukariramba kurisaina, rinoiswa pacheya, zvinhu zvatonyorwa kuti ndasvika aripo waramba kusaina, koti haimiri, inoenda mberi. Because wakawanda bambo wakaita semi munofunga kuti kuramba kusaina Samoni kuti handina kusvika, rasvika asi ndiwo waramba kusaina. Asi ndiri kuti baba makazvitarisa, we are talking of 16 years. Mwana kuita nhumbu kuzvarwa kupedza form 6 musati mafunga kudzoka kudare kuti munoite complain against issue yakaita sei. Munozaitoda baba mira mwedzikisa imo muna nenyaya ndeuyu uyu ndiye ari kukunzai munyaya yawo uyu asi zvakaitika zvese unozviziva. Uyu arubheti zvakaitika zvese arubheti unozviziva, asi ari kunyeperai. Unozaitoda arubheti unoziva zvakaitika zvese unozviziva, asi ari kunyeperai. Get it from me. Mirai ndosaka tigare pakati pevana wake uyu aifanirwa kunga ari kutaura chokwadi, musingadi kutaurwa chokwadi nedare. Ibabaini matanga ari kurwara akaadhimitwa kupi? Akaadhimitwa kupi? mamakadhiwa Ndakaenda makanga makadhiwa kugambo. Taurai Chipatara chipi? handina kuadhimitwa pahospital, ndakangoenda kuprivate mamamutare. private kune rekodi ipi tiitsvage. 809 iwe ineona Pari zvimwe zvita handina rekodi. Taurai rekwa makaenda chipatara chacho. Ndangochiri mamutare. Vakutanga nezvipatara zvakawandisa mamuri murambe, Ndipei mukana. mamuri murambe, Handina kuenda kumurambe. mamuri St. Joseph kaprivate kari nechepapi? kumusoro kwemapurisa. 711
Ilendi hospital. Ilendi. Ilendi. Kaita private. Pane mabhedzi so. Ilendi yanga isiku 2000. Chapona. Ilendi yanga isiku 2000. Changamire, I'm sorry. Ndofunga manzwa kuti vanhu ava ndovanga varipo andizvo pakaitika nyaya iyi. Saka imbovapaiwo mukana vataura. No, it's not our issue. It's not about people. Our issue is about the person at the park, someone. We only bring these people in as witnesses. But so now, Munwanes, Albert, David, and Albert, do not talk them down. One way some knows witness. Those are two Albert, it's already chokwadi. Could papaya someone in one go repeat. Who was Albert Mazaz at all? Mazaz at all? As someone that has said, as someone has said, that he has someone has said, meaning with my young Amira, meaning with my young say, I was that is what is couple says. Meaning with my young say, was Arus what I say, meaning with my young say. Sama chimechokwa chabuda kuti chokwa chodari chekuti Haisi statisiri konzeri zvakanyanya nesambo. Ndikuti concern iripo yanga iri chii? Yanga iri nyaya yemombe. Andizvo. Nyaya yemombe explanation yapi very very clear. Ende tikuti isusu baba ava ndo vari kuzi vakapinda mudanga. Ndio wakasunga mombe. Mombe ina hazina kusungwa na messenger of court. Akasunga mombe mudanga. Wakaburisa mombe. After waitaka meeting kani nguva yakadi yakareba wachisanagurirana na messenger of court. Mamiri anga kaita chii nyaya. Kokuchizopinda mudanga kokusunga Broton na Bonches nani kokuburisa pai kuti tore idzi 4. Meaning kuti akanga anzwisisa nyaya yake mamiri yakanga kaita. Anzwa chimbozvaitizwa tetarizwe tese. Yes. Uyaipadhusa. Ndiri kuda Zita. ndinoti Ya mirai baba. Mirai ku. ndiri Cornelia Rashana. Ani? Cornelia Rashana. Ndinoda kukurira kuti ichokwadi kunge zvakati mwadi murume uyu wakauya nemugurisa munepo kunge zvakati chandiri kuda kunyatsochekesa changa ngechekushayiwa rugare sawirirana saka zvinokonzeresa mhosva kana kuti matambudziko. Zvadaro takaenda kwaMambo Mutasa amene kuti ndokwamuchira Hombe tichifambira nyaya yake uyu namaikuru mukadzi wamukoma wake. Uyu akanga ada kutora mombe dzemukadzi wamukoma ndonyaya kubva yazoendeswa kwaMutasa. Saka kwaMutasa wakagadzirisa zvakanaka kuti aiwa hatikwanisi vanhu vanishama. Uyu akanga ari kuti handina kuitwa sabhuku uye handina kusumwa aba kuti mukoma wadini wafa. Saka anga akutoda mombe mbiri nembudzi. Wekwamambo waibva waramba. Zvadaro manje takachizobvunzawo kuti munoti vanani havanonyevanyeredze nyaya. Pakambouyawo here nyaya yakadai. Kwabva kuti hatisati tamboitonga bakana kwaMambo Mutasa. Atuzwa chimutete. Izwa itete. Saka
mataura nyaya dzakanga dzambiri nadzo dzamataura idzi dzimwe nyaya dzekuti uyu namaikuru nekutora mombe dzamaikuru nekusasumwa kuti mukoma wangu wafa hai hatinei idzo hatinei nadzo asi tatozviona kuti hamuwirirani kuti hamuwirirani tatozviona asi nyaya yatada kuti mutitaurire isusu toda kuti mutitaurire tete kuti pakatorwa mombe dzenyaya yekuigwa kwevanhu nechii zvese makanga muripo here munoziwei inini ndinogara padhuze nepadhuze asi zuva iri manje rakaitorwa rakatinwa inini ndakandisukuma munin'ina wangu thank you zatopera gara hedu pasi gara hedu pasi right so she is not a witness right uri witness iwe zvataurwa kuzvakandoita pataurwa baba musi wakatorwa mombe wamapa mombe kuna messenger of court mamuina ani nani ndandina sisi wangu nenin'ina uyu neuyu nemuzukuru. okay taura shama taura nyaya taura izwa witness pamusoro chengamiri inondoitwa Lazarus Kudumba ndi last born yababa right zviri kutaurwa nababa kuti wanga wasi witness kana kuti chii ini ndodotaura chokwadi changu ndiri witness rakaitika ndakazviona nemaziso angu mombe dzakaenda ndindaidzifudza right musi wakatorwa mombe ndaiwepo mombe dzakatorwa avo vari kudanga vachitakura manyowa kuendesa kumunda inini andakarara ndofunga magore ataurwa mukaisa pane yangu muona kuti achiri mudoko saka vangavamukira vaenda kundima dzavo vatota ndima ndakazodaidzwa semujana uye ashamwani inini nemuzukuru wangu taenda padanga paya shoko takataurirwa takudaidzirai kuti mudi muzive kuti mombe dzakuenda pamusoro apo uzi takangowaridzana so iwo ari pamusoro takudaidzirai kuti mombe dzakuenda pamusoro apo mukadziona musatini mombe dzakabva dzasara pamba vakasara mombe 2 1 yacho ndo yakanzi mombe iyi yanzi ichazotorwa newe pamutasa yataura zvakadii zvakanaka imwe yacho yanga isi yedu kwayanga iriwo yambuyo tangote zvakanaka saka ipapo pekuti uri witness here ini ndinoda kuti ndiri witness asi kuti zvakataurwa zvisi zvokuti ndiite witness kwandiri hausi witness kwandiri inini hausi witness because ndoda witness yemunhu akataurirwa aripo kuti mombe instead of 3 dzaakuita 4 nenyaya yakati iwewe chaunowitnessa chete koti namombe but chakonzeresa kutinwa kwemombe you are not a witness. ndozvanotaura kuti kutorwa kwemombe 4 you are a witness pakutorwa kwemombe you are a witness asi pachikonzero chekutorwa kwemombe you are not a witness. Yes. Saka gara kupasi pandiri kuda chaipo hausi witness gara kupasi toda kupikisana nemashoko ataurwa ngeuyu ekuti ndakaenda kwashe ndikazoenda kwamambo inini seruzivo rwangu babawa hawana kuenda kwashe baba nekuti inini ndindakazoenda kwashe kuti inini ndizvo zvaizvo ndaitirwa kwashe ishakati inini handina kumboona soko rakadaro panapa izwai ndikubateba kana nyaya yapamambo ichadzoki kwashe ndikubatsirei kana nyaya yatopamambo haichadzoki kwashe unless yadzoswa namambo kwashe. Saka ishe mungangomutauriro henyu asi haana chaanochinja padecision inenge yaitwa namambo. Izvo ndio chokwadi
asi ndiri kuti uyu zvaataura kwako kuti ndakaenda kwashe ndacharamba kuenda kwashe inini mhanyeko it's okay izvo hazvo hazvina basa nyaya yacho saishaaiwa so tikuti isusu panapa chandaona chatawirira ndekuti papachida nyaya yanga iri clarification yekuti mombe dzakazoita 4 sei instead of 3 saka kunzwa kwataita panapa inyaya yekuti nekuziva kwatoita procedure court messenger of court haangouyi asingabhadhari and that is the reason why pakaita mombe number 4 iyi yekuti papachazoya kuti waimwe mombe number 5 haichengetai mombe kana yanga isitaitorwa haichatorwi kana yanga yatorwa haichatorwi because mambo haapo ndini handisi kuida handitori mombe hafu fumwe mambo akafa hai mambo kana akafa akatobva pachigaro zvese zvamambo zvakabva naye saka kana ungasati wabhadharwa ikokoko bvandizvo asi dai yakaiti nyowani munomu ndaitoida asi kwangu inini dare kunokuizvo hamuna chii hamuna mombe saka ndiri kuti ndakoti kune zvatiri kutaura nyaya yakatopera yakadaro mombe 4 idzo dzakabhadharwa dzakatokwana 1 kumacost 3 2 dzakaenda kwadzakaenda zvatopera yes taura haini kwakuda kubatsirika nangu sandoitwa Lazarus Kudumba kwakuda kubatsirika nangu ozi ndikuona wakoti kana munhu wapinda mudare wanenge wakutenderera ini naoichikuti chandinoda kubatsirwa ndechekuti riri remangwana ozi handiwana baba wangu anditi riri remangwana sabhuku pamutemo unobhadhara nemuripo wakadi kanga apariwa mhosva nemunhu nzvimbo make aunokumbira kubatsirika nawo chinoripwa handisabhukuwa chinoripwa imhosva yawabara saka tikuti isusu sabhuku ane pake panogumira sabhuku haana dare sabhuku anoyananisa chete ukaona sabhuku akutotanga kubhadharisai macort fees patone dambudziko because haana dare rinotangira pashi ndo the first primary court in Zimbabwe ndiraishiri robva ipapo roenda community court ramama tozoenda Major State High Court, Supreme Court, Constitutional Court ndo mamberi akaita matano sabhuku haana dare pa ende haana faindi yanobharisa yes anobhadharisa here ini nangu ndingati muchidimbu sabhuku akabhadharisa because vanzi sabhuku unofanira kupiwa munhu atonga mutongo wamambo maererano nenyaya yakanga iri chii yakanga iri ndinoda kupindura pamambo changamira wangu pamambo ndoda kupa pindura ndichiti mushure mekunge zvaitika ava vakazoenda kuti vateerere kesi iyoyo handiti mheno pachirungu ndo pamwe munotapiwa kana kuti chiyambidzi yavo right vateerera kesi iyoyo wakaenda kumahuman rights vaenda kumahuman rights ndobva wabvunzwa dare kwamambo mutasa nyaya yakapinda mudare here mhinduro yakapindurwa ine chidhindo chiripo dare kwamambo mutasa kanzi ati wanzi vatsvage 5 ekesi iyoyo ndezvimwe zvezvinhu right makaenda Human Rights Association handiti but still zvavari kubvunzwa mune zvautaura ndo zvada kutaurira kuti one your issue was he never had sight of the relevant summons handiti tapindura tika someone wakarono akapiwa zimai that's number one. This number two, he never handled any documents related to his books
which are collected by the messenger of God in relation to the case, he thereafter maintains that justice is rooted in it. And pakatorwa munhu akasaina people, messenger of God hatori chinhu munhu asina kusaina people. Riripo iripo racho. Imi pamakaburitsa mombe mudanga, hapana pamakasainiswa here na messenger of God. Makasaina so zikasati. Saka maissues arapa ese hapana nyaya. To whom it may concern, we acknowledge the receipt of your letter dated 19 November 2012. We have no objection to your request. And according to our records, the defendant was fined 2 bis and not 4 as you stated. He is correct. And we also advise you to ask the defendant to foot the expenses of the re-examine of the case. We are sitting this Saturday, 15 December 2012. If you fail to contact the plaintiff in time, then our next court date will be a date to be advised in January. So, yes. This is really correct. Was court acknowledged, which means this judgment needs somebody. Court this judgment is correct according to that place. Saka yo Paul pakashata ndipata. Na wewe ilipo changa mwenendeo unazwisisa. Ini na unodanya kuzwisisa sema anakutara mangwa. No, but this ndoto ina inyato pere. What was done is correct is above board. But chando ndukubatsire chete. Ndiche nduko not to need them to say more. You need to be assisted. You need to sit down. Imimi as brothers. And that's it. Sit down. No one. If it is an issue a book and it book will not find the correct person. If the family can empty, it would have been a nazo nichi no we are talking about my issues are might say was do the issue about issue a book. Then find the issues that go to Murimo. I'm not with another. I'm squeezed. I do it as a do something. We will get there as a face, most do the same family. I think you need to sit down. Kusawirana kufana kubva kuna baba kuchidzika kuna wana. Kuwirirana kana wana baba wasiri kuwirirana hazvifaniri kutapukira kuenda kuwana. Titi sanditi asi wanofanira kubatsira kuti wana baba wagadzikana wana hatifaniri kubatsira kuwaidhena gepi rinenge riripo. No. If kana ari sabhuku anoda kubatsirwa ngaabatsirike. Kana ari tete unobatsirwa ngabatsirike, kana ari baba unobatsirwa ngaite sei ngabatsirike. Pane chinhu chinonzi family. Remember one day pamuchafa ino muchafa neniwo ndichadini ndichafa uyo achafa tete achafa. But kana tese tafa hatifaniri kusiyira wapenyu matambudziko. Kana tuzwa kuti pane matambudziko, let's resolve matambudziko iwayo tichiri wapenyu kuti vanozouya mumashure medu vagare zvakadini vagare zvakanaka. It's very important because kana muri mhuri muri kurwira road muri mhuri kana muri kurwira boundary muri kudyara mhunzi yakashata inozonetsa. Yakasolviwa here nyaya yerodi makavhura here rodi yakavhurwa here rodi makavhura here rodi saka I'm sorry, Yes.
awakatoni mangalia kumaloya kwarara No. yakatotorwa Izwai baba. andiri Izwai baba. Ini handisina zvemaloya, ndisina zvedarire. Zvatakawirirana mudare rinoita ndozvamunoita. Makaita here zvatakawirirana mudare rinoita. changamire ndakaita pakatotorwa nemapikicha ndakaita changamire wangu Akavhurwa here. Changamire. Hapana kuvhurwa ba. changamire No, it's okay. All right, pakanaka. Wakunoona last year. Wednesday dzikaikuda kuti muno tinoti yakavharwa. When you report it. Isu ande Kuti kana kuti uri kugadziridza. no. Inini vakomana vangu vari kuya kumusoro wenesi ndiwachawa vachinditaura kuti pakadii then from there ndakona kundoita ndiri kuda kutaura chokwadi kubva kuna mwari wekumatenga asikawana ndichida kutaura chokwadi pamberi penyu changamire mambo mutasi ndisingabvisi chiremera chenyu kana rugare chairwo hapanaba wamwe mumamisha umu wari kubatwa kuita waranda kuitwa nhapa kuitwa karinga zvisizi zvarwa kushayiwa rugare tichitambudzika inini changamire dzimwe nguvapo musingawani ngeziso bauti dii zviri kuitwa seisei zvakamira seisei hazvinokuitirai kunga nani asi zvisiri hatina rugare vachangamire kuti muri mimambo mutasa munogadzirisa upenyu hwevanhu gadzirisa pamusoro echangamire onai kuti tauya pakangani takaenda kwamambo mutasa ichiuya pana katatu nhasi kave chi5 kuuya pana munhu ndiye iye muri ndiyo iye hapana rugareba rugare ndorusipo iya isati magara ndofunga mazuva mubvunzo ndichangamire dazi rodhi yakavhurweni hapana chakaitwa hapana chakaitwa dai zvaibvira samambo aizoedza kuti amene kuti asi rugare chaiwa It's okay, gara ibasa. All right. hatina Right. Inyaya yedu yetata ingachayita pedza. But anyway, otherwise, taugadzisa zvinhu zvese takuchigadzisa. Because tatoona dambudziko chairo chairo. Tanoona kuti tinorigadzirisa. Imi muri substandard here. hunde changamire Right. Okumana dzikai Wednesday Monday ndataura mundipa report yacho. Toita zvitakuita. Right. isisu yedu totaura chokwadi chanyanya kutunza ndonzi richard kudumba chanyanya kutunza kuno kuchangamira vana vari kutitambudza kuti imimi vana baba ndimi muri kukonzera kuti tisagarisana zvakanaka titaurirei vanhu avo makaiga kana kuti ava makabvumidza vanhu kuiga vafi wavo musina kusuma sabhuku kana kuti ivo vasina kusuma sabhuku saka ndiyo nyaya irikunetsawo. No, it's okay. Iyo tanopedza. Imi muri muningi nawo. Ndiri munini nawo. Ko ndiri koma. Saka mukoma muri 3 idzi. Ndi mune dambudziko rokwadza vafana. Because musawirirana kwenyu ndokuti vati vana vasagara zvakanaka. Vana hausi kukuenga ibaba. Asi vana kuti yakubatsira isa nababa. Kuti uonai light. Endai mugare pasi. Imi 1 2 3. Muna natete vari kuti natete pano futi. Endai mugare pasi mugadzise zviri kunetsai. Kana muine hondo dzenyu hondo ndataura hondo dzenyu gadzirai ndikuwana.
igadzisai hondo dzenyu muri 3 1 2 3 kutouya kudare so kutotadza kugarisana oraiti chiendai inini vanhu vava vakauya neripoti yangu Wednesday yandiri kuda then ndokudaidzana tobatsirana endai Wednesday wakomana pauya neripoti yangu chakudaidzai imi family isiri zuva rechii isiri zuva redare tobatsirana chamudaidzai after Wednesday after report